Hi guys, welcome to T-Fafers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Nyaya yatauya nayo ndeyaMadam Boss. Zviri kunzi nhumbu naMadam Boss haisi yaMhofela. Zviri kunzi Madam Boss vakaita lula ne-ex-husband yani yaUrban Tete Zuva. Mufesi wacho anonzi Prince, hanzi icar dealer remuHarare, hanzi ndiye akaita lula naMadam Boss. Asi nyaya iyi yakandwa nemumwe mufesi anonzi Ndodo, anyora kuti sold sex tape video raMadam Boss naPrince X hubby yani yaUrban Tete Zuva. Iyi mulife hazvidi kudaro, hakuna chinonzi friend for sure. Video ratengwa ne$3,000 US and nhumbu haisi yaMhofela as you think guys. Mhofela vange vatiza nyaya dzaMadam Boss because the guy ange ari kunetsa car dealer wemuHarare ndiye muridzi wenhumbu. Mhofela naMadam Boss havachagara vese. Please pray for Madam Boss, she is not okay for sure. Ndozvataurwa nemufesi wacho. Of which naqueen vedu homwe yenyika vazouyawo nemunongovaziva, vanofarira kuuya nemaV11 vauyawo queen vedu vakati kana iri yekusvirwa regai asvirwe because pregnancy nenyere zvofambirana. Vanga vachireva panyaya yaMadam Boss, hanzi adii Madam Boss, ndiudze kuti chiri kuitika. Asi nemunongoziva mega vazurukuru vambuya nehanda vanotaura zvakawanda zvakasiyana. Guys, asi naUrban Tete vapindirawo nyaya yacho because vanhu vanga vachivaudza kuti kuri kutsamwa chichi chawakatsamwira. Urban Tete vakataura kuti ivo ndinorwadziwa, handingatadzi kurwadziwa because Madam Boss pavakaita chihure nemurume wangu tati chiri kudanana. Ndozvataurwa naUrban Tete vachikonfirma kuti of which Madam Boss vakahura naPrince ex-husband yangu. Zvakandirwadza naizvino zvinondirwadza nokuti takange tichiri kudanana. Kudai takange tisingadanani ndasina basa zvangu. Saka confirmation yataurwa nekuti naye Urban Tetewo vabvuma kuti nhumbu ndiye ex-husband yangu. Asi nemunongoziva vega vazukuru vambuya nehanda, mumwe munhu akauya akati iye mimba yaMadam Boss ine chihure chaaita kwangundu asati asangana naMhofela. Mumwe munhu akati mimba haisi yangoni. Ngoni akatotiza, dzinenge nhema idzo queen, ko iye mutsvene wacho ndeupi? Mumwe munhu akati homwe ihomwe zvese bvu, matotaura chokwadi. Mumwe munhu akati tinashe Mugabe, hero basa takupa. Mumwe munhu akauya akati what took you so long queen, pindira nyaya idzi, takange takangokumirirai since. Mumwe munhu akati hanzi haachagare naMhofela plus nhumbu haisi yaMhofu. Haleluya vazalwa nemumwe munhu. Munongoziva vazukuru vambuya nehanda nyaya vanodzifarira. Mumwe munhu akati makuluza focus kaqueen, concentratai panyaya yegoridhe. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati tikagara toyeuchidzana kuti mukomana Enzo Ashali akabvurwa kuma-elections uko. Mumwe munhu adedzera kuti Enzo akabvurwa kuma-election. Zviri kunzi naye anga achikampeini, asi anga achikampeini ZANU yevarakashi. Mumwe munhu akauya akati zvanyadzisa shuwa Madam Boss kuita zvinhu zvakadaro. Mumwe munhu akati yazosvika kuhomwe yenyika uko topiwa V11 very soon. Mumwe munhu akati zvayakange iri nyaya yamujaya, asi yamujaya haisisina value takune yaMadam Boss. Mumwe munhu akauya akati takatorimirira iri sisi babatanya guwa iri. Mumwe munhu akati imi hamuone kuti mimba yacho haina nyadzi kwayakabva kure. Mumwe munhu akauya akati video tinoda rine fesi yake ichioneka, kana isipo nyaya yacho haina vhalu. Mumwe munhu akati according to Zuva hanzi nhumbu haisi yangoni ndeyaPrince uye nangoni kwai hapachisina rudo. Mumwe munhu akati ko zvegold zvatopera here queen. Mumwe munhu akati hakuna
mutsvene pasi rino. So ndonyaya yanga tauya nayo guys, zviri kunzi nhumbu ina madam boss haisi yangoni ndeya ex-husband yani yaUrban Tete. Saka naUrban Tete vazvikonfema, Quintatatious vazvitaurawo, asi munongoziva Quintatatious vanozouya nema-V11. So tichitaura kudai pamwe vari kutotsvaga vachauya zvavo, vanhu vadedzera kuti bayai kalive muye musikotiudza zvezere. So I don't know guys kuti munoti kudii, because kana ukatarisa nangoni wacho anofanira kunge achitambira padhuze since kana zvinzi nhumbu ndeyake achikurisa mwana, kana achiita sei achiita lula achikurisa mwana, but it seems ngoni ari kutambira kure namadam boss, kure zvinotoratidza kuti for sure nhumbu haisi yani yangoni. Saka guys, please comment down below mutiudze kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, because nezviQuintatatious vataurawo kuti nhumbu haisi yangoni naUrban Tete vakakonfema, nemufesu yanonzi ndodo adedzera kuti ratotengeswa vhidhiyo rachona. Zviri kunzi pane vhidhiyo, saka tizive tinogona kuri expecta tichagona kuona ma-V11 kana kuti mapictures munongoziva mega kana yapindirwa naQuintatatious, zvine zvichiratidzira kuti pakaoma. Asi naUrban Tete vataura kuti zvinonyadzisa, vakaona zvese. Saka vhidhiyo rinenge riripo zvaro, because Urban Tete vakonfema, vanhu vakavaudza kuti kwaimimi Urban Tete makadii kutaura pachiri nenguva, zvikanzi haina ndasina hangu basa nazvo, ndasingadi kuti ndizviburitse papublic, but sezvo muchiti ndiri kurwadziwa, handingaregeri kurwadziwa because madam boss vakaita chihure nemurume wangu tichiri kudanana. So guys, thank you so much, don't forget to subscribe. Tachikukumbira kuti mupotewo muchiti donetelawo kana kuti muchiti supporta nemasuper chats, kuitira kuti tipote tichikupai good content guys. Kutenga airtime munongozivawo mega kuti it's very hard kuti tinge tichikupai mavideos aya time after time, asi tongokutendai nesupport yenyu. Please don't forget to like each and every videos that we post, so that kuti aenderere mberi, aende kure. Kana muchilike tinokutendai zvikuru guys. I'm out.